Wasiya zviriko, wazviziva chisiyo zvakadaro. Good morning guys, good morning. Ayo askana vidwe. Chakanaka guys, let's be inspired. Ayo wakumana. Chakanaka ngachitaura wakumana. Chakanaka ngachitaura wakumana. Tongove vanhu vanoita taura zvanogona kutaura zvakaipa pasingagoni kutaurawo zvinhu zvakanaka. Tingave vanhu verudzi, nyika yerudzi. Tingave vanhu tinenge tatoiva nasatani zvina yasa. Sorry yenyu guys, handina kuisa kamera because ndikuda kuacha. Ndikuita washeni. Saka plus ndakatopfeka night dress chaiyo. Saka hapana kuita mushe. Ndikumboita washeni bichana. Guys, tingave nyika yakaita sei chinhu chakanaka and then we don't talk about it. We keep quiet. Tongomirira panenge paitwa chakaipa. Ndochatinopembedza. Sorry zvenyu guys. Ndinongotaura zvandinoda because hapana chandotya. Andimochiziya. Andimaiketa. Hapana chandotombokwata kana. Saka ndotongotaura chi? Ndotongotaura zvanenda tongotaura but inini manje andiri munhu asina godo. Ndiri munhu anochero chakanaka ndinongochitaura. Andika zvimwe zvakaipa unozongojambawo because it will be none of your business. But chakanaka ngachirumbidzwe. Antimaona hatingaiti a nation and a country that waits kuti chakaipa toita ma 10,000 comments nechinu chakaipa and tama 4,000 views nechinu chakaipa asi chinu chakanaka toshaiwa tifambo nechinu chakanaka kuti tipembedzewo. Ayo vakomana, Madam Boss, well done Madam Boss, that was absolutely beautiful. Isusu vamwe tasina toziva kuti kune magala angachitozetwa. Inini personally ndatozozviona after tatopedza live yedu pano ndo ndakatoona chatori chimunya kuda ndichisale here akanga achitoita. All along with I did not know kuti there was a gala that was being done anyway, but still toda kutenda Madam Boss, that was beautiful and once again congratulations andika on your achievement. Zvinovengwa nemuro izvi ukaona sagoni kuonawo chakanaka aiwa bata hana yako katatu zvirove kuti ini ndiri muroi. Ukaona uri munhu anongomirira kumuka makuseni uchingonotsvaga zvakaipa kuti nhasi ningi wataura kuti kudii ndikatinotora mascreenshots pakati kuti uwane kungogrilla vanhu chete but usingaoni chakaipa. Bata hana yako uti Mwari, inini nditori munin'ina wasatani, ndinozvagwa mudumbu rimwe china satani, tsvaga nyasha dzichiri kuwanika. Handiti kune chinhu chinonzi repentance guys. Repentance is whereby we repent from our sins. Ukaona uchidefenda chakaipa, uchakamira pachivi, uchichidefenda une error. We are living on a borrowed time. Atizivi musine nguva. Keep on defending chakaipa, keep on shielding chivi because uchida kurama machiri. Hauzivi nguva yako nemisi. Maybe uri kutorama zvekupedzisira kuti unofanirwa uchingodyarisa upenyu hwako but uri kumira pane zvaunonyatsoziva kuti this is damn bad. Saka event was class. The event was class. The people there are ashamed. Wow! Mwari ndibatsirei Jehovah! Jesu! Mwari ndibatsirei. The people there, maimwana, were class. Maimwana vanhu kuita unge vanga handizivi vanhu vakachena asikana. Vanhu vanga vakachena. Changa chiri chirungu zvanga zviri zvinhu veduwe zvakanaka chakanaka chinokopiwa. Guys, indangoti ndikudzei ma diaries kuti get inspired. And instead of getting godo kudzipwa nechigodo paurapa ngative inspired. Let's be inspired. Vanhu vanga vakachena asikana, vanhu vanga vakachena. Hameno tinozonotsvaga zvisina kunaka kuti ndingakadai but ini ndakaona vakadzi vanga vakachena. Madam Boss vanga vakachena. My titi, oh wow, ha, ay, mbona imbotora mapilisi angu ekuachisa, ay, my titi, ay, andina zvangu shoko. You were outstanding murandakadzi. Mama kachena, Madam Boss, aiwa manga makaponda, vanhu vanga vakachena guys. And this year, I don't know guys zvakaitika kuti and this year I don't know what really happened zvakati kuti pakashandiswa sei zvechi kana kuti kudii handizivi kuti vanhu vakainvetwa sei. I don't know. I'm not here to talk about that. And this story izvozvo because handizivi. I don't know. Ndo panotangira ma speculations ekuti tizotaura kwatisina kuswera. Hatizivi kuti nemhaka yei vamwe ma comedians anga asipo. We don't know. Pamwe ndo vakapa reasons kana kuti hatizivi.
hanimaona isu da kutaura zvatakaona zvine upo izvi zvimwe zvokuda kuspekulate izvi zvingatikanganisa mangwana tingatove vanhu vakaipa hatidi izvozvo ngatitaure zvinhu zvatakaona isusu nemaziso edu hanimaona open the water Kelly nivhurirawo tape Kelly amukhalani amu ngavavhure tape mani panze apa pamvura ipinde mukatumba anti mashona. Open the tape. I said you must stand on the tape so that I can tell you to open the water when you are going there to eat your leeches. Auntie Mona, and it was advertised on a whole. I'm not just knowing some vim, tiri busy, Masvano, no vision. We are busy. But social media, we are using it wisely. Ufunge, we are using social media wisely. So, Vicky, and I think I said it in Nezura, I was very, very busy. Busy. Shokuti andinatomboita nguva yekuti unduchero kukwatisa pawo ndakatanga kutonyora nhasi ndine time because ndandiri busy andiwana I am making good use of this social media andiwana I am making a good use of it to better my life and it right so vanhu vangu vakachena ndakaona B wezhira kamwana aka kari kusimuka ende B wezhira mwana handimuziva hangu zvekudaro ndongomuonawo apo neapapo ndichidarika but guys munoona zvandiri kuudzai kuti if you use social media wisely you can go far. She was there mumamonya imomo B wezhira hana nguva mwana yatanga kuita zvemaskits anga arimo mamonya ndo inonzi networking guys. Let me teach vechidiki vamwe vari mucomment section. That is what we call networking. B hana nguva wezhira atanga kuita maskits. Mosha TV ane 1 year if I'm the 1 year and some months atanga kuita zvemaskits and it anga ari mumamonya imomo. She was there mumamonya imomo. Networking ndo inonzi networking anti muri kuona I saw a lot of people imo tasevana towers here DJ not DJ towers here DJ towers not DJ towers here anga ari mumamonya imomo. DJ towers guys just a simple guys vamunotoona vanhu vakona notomuchinyira vachitaura kuti muri mupeni unodini but ari kushandisa social media zviri wisely guys. Mumbinga imomo mukukwana mumbinga imomo he is there tapping into the anointing animaona. So sometimes it just needs us guys kuti tishandise social media yedu iyi correctly whether you are going to take it somehow muchazvitora personal muchatuka kana kuti say but it is the truth and you know it. It is the truth and you know it. Ngatimbotanga nekuanalyze dressing dzevanhu guys. Ndachenda kuona chandakashora pa dressing lady way. That event was class. That event Zodwa Mukandla was just wearing a simple dress, simple and classy dress. Simple but beautiful. Shanga shingo chachingori classy so. Animona shanga ngopfeka shanga shingori simple so but classy. Ana chibaby onde oh yanga are you wakachena ana kutanga usiriwe kuda kubhururuka mese na shugeta aiwa. Big up to you guys. Big up to you guys. Pamberi nebora I'm so happy. I think I myself and some of the diaries we are so happy for you guys. Manga makachena animona manga makachena vamwe ndakaona ndivanani vanhu ava mwe vagara avo macelebrity echingosati vanenge vakachena and vanenge vakadi. Yes, the event yanga chisponsored nenyaradzo anditika but guys let me tell you one thing. Panonzi event is sponsored by nyaradzo anditi azvireve kuti nyaradzo ndiyo inenge yabvisa mari yese kuti event iitike. So vanhu vakawanda munokomenta musingazivi zvinoitika pama events aya anditi probably Madam Boss maybe even netimu yavo anditi vakatanga kuda kuita function izvi anditi company ise Madam Boss brand ambassador wenyaradzo inopiwa proposal they'll bring in certain percentage yekuti alright we are helping you up kuti zviite azvino kuti vakabudisa mari yese kupa Madam Boss kuti chiita function. No, it doesn't work like that. And Madam Boss vakatobudisa mari yavo ipo paya pane mari yavo yakatobuda ipo paya yakawanda. Probably you might find kuti pa event yese yakana yakakosta $5,000 pamwe nyara dzakabvisa 1,000 4,000 yakabva mumwe Madam Boss. Ndo zvinoitika pa sponsorship guys yemakambani kune vanenge vasingasivi animona fune vanenge vasingasivi. Zvinhu zvanga zvakarongeka guys. Zvinhu zvanga zvakarongeka hatisi kuda kunyepa guys. Everything was on point handitika right ndoda kuenda manje pavana vandakaona nezuro varipo handitika pafunction iyi my guys pakabviswa mari pazimu vanhu vane mari dzavo veduweka. I was inspired kudzokera kumba. Serious, I was inspired kudzokera padeni. Vakomana vanhu vaipleja munoziva vanhu mbinga dzakanyarara dzisina noise. Vanhu vaipleja mari mai mwana
ma 5,000 aipledgwa achibuda my man, ma 2,000. Madam Bosen Maititi, thank you very much for what you did for Anna. Thank you very much for what you did for Anna. That was really women empowerment. And you know the women empowerment Yamakaita. You set an example. You said, I'm not going to be selfish. You said an example. This is what she had. She had only $10. Someone had to industry. And 500. That was absolutely beautiful. Makabata moyo. Ya even makati one day paya. Van mechikuru. Vano vakanyatso ona. Chakaitika pepa iliku analysis. Chakaitika makabata moyo. Van makawanda ngashi endemberi. Rambai makadar. Lorraine Guyo, Aiwa, you are doing so well. You are doing so well. I saw her. Close the water for Ivura. Close the water here. And bring me the red dish, Kelly, Windows. Kelly, Windows, bring me the red dish. Very mom, very pants up and another of them, but I do that dish in the windows. And Mona, Hanmaona, Vedueva Manga Chena and Dikunyepa. Lolanga Kachena, she's beautiful, Muskanauya. Manauya, she's very beautiful. But when I'm Dakateno and Nya Keshi Pazimba woman, Dakateno and Nya Keshi Pazimba, they are candidate as Sala. Mugu Wanaputi, guys, Bakuita Marizavo Pasima. People are making money, Pasim. People are making money, Pasim, guys. People are making money Pazimba, guys. Van Vakuita Mari Pazimba. Animona, Van Vakuita Mari Pazimba, guys. And the Chandaka Farachin one, guys, Van Vakusimudrana Pazimba. Majona, Mona Tika, thank you. Tika Moya, you guys, Wokusimudranaka, who go far. Who go far. Who go far. Tika Moya Kusimudrana Chandakona Pazimba Nizuroka. Iowa guys who go far. Animona, guys, 2021 are paid. And now I am talking and as a sister, as a chembere, as a mother. And 2021 apera takupinda muna 2022 anditi takupinda muna 2022 guys ngatichinjei mentality yedu munoziva ngatichinjei mentality yedu guys hakuna chinonzi anzi inini andine ropa rekuseta mari hakuna chinonzi inini zvangu hazvindifambiri ina handisimbinga. Don't declare urombe pauri. Don't limit yourself kuti inini apa ndo pandatosvika ndatoguma handimaona musazvilimite. Fungisai was there to support. Fungisai Mashava, I saw her. She was there to support as well. And don't limit yourself. And the anima connection right here. Chimbotera, I'm starting my problem. You are too defensive. Chimbotera is a no doubt. Chimbotera is a doubt. I'm starting my defender. Antika Chimbotera goes on that president to put her nonsense. They cannot. She check Batsiro somewhere somehow. Chimbotera Munzwe. Antimashona. Right. 2022 kuzilimita kuti nini ndopa ndokwanira antika atirambi kuti vazhinji vari kuna SA Botswana muma African countries antika vakatiza kuZimbabwe zvinhu zvakaoma paya anti tinozviziva kuti vazhinji vacho anti survival of the fittest zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka mabasa aya ndekungokiyakiya uchienda anditi mudzimba vanhu vakawanda nchenda mudzimba vanhu vakawanda nchama peace jobs anditi it's a fact atisi kuzviramba anditi but do you know kuti outside of that being a madumbe you can do a side hustle munozviziva here kuti no yes Jones imbomira mnin'ina mira yeso Jones mnin'ina mira ndise fact yangu ugozondioposa mira ndise zvandoda kutaura ugozondioposa mira yesi Mezi ndakona mira ndikapedza kutaura ka ugozonyora ma comments tigoverenga ma comments anditika right inzwai munzwe guys uri madumbe kudaro anditika you can unokwanisa kuita side hustle yako anditi weekend anditi mana madumbe vazhinji munopiwa off you can sell chero kasapiwa off
guys zvokuti maybe every weekend api unopiwa off pera kwemwedzi. Let me tell you the truth and the honest truth. Do you know guys kuti uri kumba kwauri uchishanda uri mustay in imomo, do you know kuti you can sell things online? Munoziva here kuti you can sell things online, right? I want to ask you guys, why are you on social media? Makauya pa social media kuzoitei? Did you come pa social media for fun chete? Kana wakauya for fun chete, then fine, there is no way you can make money. Animona ndikudatsaka vanhu vari kunyika dzikunana South Africa botswana kupi vasiri muZimbabwe. Animona you can make money uri pauri kushanda ipapo, extra money. The problem is takavinga pa social media pakuzoitei, because ndakudza ichokwadi social media right now is where everything is happening. Yezo, am I lying? That's where everything is happening on social media. Clientele yes iri pa social media guys. You want to advertise msoro wako on social media. Tatenda chimbomira kuvharira vana. Tatenda Molinox chimbomira ndifambe nevana mbichana. Sati tavharira vana kuti kune mbavha dziri kuita mari chete paZimbabwe. Ngatitangei mbichana. Ndichaenda pakupai ma examples. Uzondiudza kuti vana ava vakaba here. Andimoona. Right. Munoziva kuti right, handisi kureva kuti level renyu kana kuti level redu ngarisvike patera takaona rane zuro riya. I'm not saying that. And hatingamhanyi nekufamba resi imwe chete. But I am saying kuti, do you know guys kuti susu pachedu we can support and empower one another and better our lives. And instead of you ukushanda mumbanti, you are getting 3.5, right? Ukuri kutengesa zvinhu zvako online. Do you know kuti by the end of the month unenge waita maybe an extra 2,000? Unenge an extra 2,000 and that means we're 5.5, right? And you can do something and can 5.5. Kana unga uchigona kubudgeta 3.5 and ikakutengera stand ichindisa vana kuchikoro uri single mom. Imagine you start circulating mari iwega iwe omba mako and you make sure kuti uri busy. Uri busy nekuita zvimwe zvinhu. Problem ndekuti takavinge chii handisi kuziva magoals edu pa social media. Guys remember, inini kana nichitaura I talk from experience and ndogara ndichikudza kuti I think I am the best person wokuti zvimwe zvinhu ndizvitaure, whether vanhu vachazvitora kuti chii kana kuti vanhu vachazvitora kuti kudii. Tendai chimurudza. Unaona ukainda pasishipa ukacreate website uchitengesa zvaunotengesa and unoisa website, unoisa contact number, WhatsApp number. Munhu anotenga you don't have to go out uchinomupa chinhu. Munhu anotenga through WhatsApp yako. Atenga through WhatsApp yako, you communicate via WhatsApp and iwe chako kuzobuda uchinotumira zvinhu zvake mari yako yapinda account. You see, that's an easy way. I'm just here to try and help. We are trying to help each other here, guys. And I am just trying to help each other. I'm here to try and help each other, and including myself as well. And sometimes tinenge tisingazivi. Animona, tinenge tisingazivi. Munoziva here kuti Taira Madam Boss anakutanga ari connected. Taira achitanga anga achingori dudu anakutanga ari connected, guys. As much as they are saying kuti we need ningirikiri connection, you need connections usvike. Taira akatanga ne connection here, guys. Taira hapana munhu aitombomuona, even vese vakumuunganira maminister and what not vaimuona, but panguva china vaitongoti hana basa. Angasina basa panguva iyoyo. Guys, I still remember Anna Chipepi ndichitaura naye achiti sisinda ndauya kuno kwaHarare kuzibulawayo hapana chiri kumuvha nemaskisi angu anti ndikati kwaHarare kwacho ndikazombotaura naye patisira achiti ndafunga kudzokera Bulawayo hachisi kuita, but somehow ave pa on the verge of going back to Bulawayo. Mwari vakangomusumudza and she did not even following yanga naye angasina. That's the truth, guys. Kana ndichitaura chokwadi iti ndikutaura chokwadi chinyepa iti ndikunyepa. She did not have that kind of following. Animona, but now I am following ya and the following yake antika ndo inomusumudza. Murukunzwa clientele base yake ndo iri kufamba naye anti munonzwa. So everybody can do it, guys. If Anna did it, you can also do it. Animona, you can also do it, right? Let's talk of Mosha TV. And the doctor knows that vanhu vangu vekuti havana problem. And let's talk of Mosha. Makaona Mosha TV, guys. Achisumuka ane gore. Mosha TV started pa diaries, guys. Pano pa diaries. Ndo pakatangira Mosha TV. Mosha TV achitaura asara tomboita kuti sisimeli ndinogora zvemaskits. Mosha aive pano pa TV. Achitaura achicontributa strip panyaya dzechivanza taita tichitanga 2019. Anga ari munhu wepano. Achigara kuFernach kuJoburg. And asatatomboita skiti musingamuzivi aingofona musingamuzivi inini indaimuziva because ndaitongomutora kuti imunhu anofollowa diaries anga ari mudiaries akasimba handimazviona. Then akazouya kusera kaniti sisimeli munoziva inini ndinogona ta zvemaskitsi ndikati unonyepa zvikanzi ndinogona zvemaskitsi ndikati ita maskitsi acho iwayo zvikanzi but handina kana ndotangira papi ndikati toti itanga uita maskitsi timboona kana ukaita mubvunzei mudedzei Mosha kana chinyepa ndikati ita maskitsi kana waita maskitsi woya nawo kunoko kana wauya nawo kuno kumaskitsi topana chokukandira padiaries. Diaries remember by then it was new as well.
ndopota chikukanda pa diaries apa vanhu vachiona masikisi ako ndikabva namupa nhamba dza-IT guy anorana page redu iri. Page redu rine munhu anorana kuseri guys, kana mamusingazvizivi. Sometimes anoposta zvimwe zvinhu futi papage apa, but munhu wese anoposta chinhu chinongobuda as-smell even ndisiri ndaposta, right? So Mosha akataura kuti masikisi ake mbijana antimaona achipa that guy antimaona IT guy uya achimukandira, ndipo makataura kuziva Mosha imimi tichikanda masikisi ake tichipusha tichikanda even kuYouTube tichikanda, ndipo ndakaona kuti no Mosha vanhu vari kufarira masikisi ake. Ndikamuti Mosha I think uchiopena page andiwana usaita group because group ari kubhadhari, chivhura page right now uchitanga kuita papage pako nokuti vanhu vakukuziva because taisa nelink. Kana muchiri kuziva dzokerai kuna 2019 guys, dzokerai kuna 2019 munoona zvese zviripo izvi pamukadzokera pana 2019 malive at 2019 tikataka kuisa nelink yake vanhu mukataka kumfollowa anditi right now Mosha ave nefollowing yakawanda kudarika mamwe masocialites akatanga kunana 2014 2013 Mosha ave nefollowing and ari kusimuka every day. He did not know anybody. Achitanga kuti masikisi vanhu vaimutuka, mukuremember guys, vanhu achitanga kuti masikisi vanhu vaimutuka, vanhu vachimubhasha vanhu vachidini anti achita zvegoikoi rake ari muchijaraja, vanhu vachimuudza kuti unotambura, unonhuwa nhamo iwe, unochifutseke budamo, mukuremember kuti maimutuka. Mosha TV arimo, but nhasi can you stand up momuudza kuti uri kutambura kunhuwa nhamo imini? Can you say that? No, because Mwari amuna kuziva chinangwa chakavinga pasocial media. Iyangane aim yake, he had his own vision, he had his own goal rekuti ndikuenda ndakadai so animaona, and makamtuka hana, he was never bothered, hana kuita back down because makamtuka animaona, akaramba akamira achita masikisi ake Mosha, akafamba nemasikisi ake Mosha, akafamba nemasikisi ake page ikakura. Iko zvinezvi Mosha akapinda munomu andika people started noticing him, you guys vaimutuka started following him andika akura Mosha, akura kudaro semunhu ari muindustry yemacomment akatanga kuti reach out kune macomedians kuti can we do masikisi together. Akaita masikisi nana Ngoni murume nababa Mikela, akaitawo masikisi ndikaona aita skiti namaititi futi, akaita masikisi nevanhu vakawanda anti that's how you network guys, this is what we call networking animaona. Ndobva tikakusimuka anti muzuro takamuona arimo mumambinga imomo achiraba demakabvunza Mosha 2019 kuti uchazogarawo here mumba makanga muroom imwe china minister machakaire, maybe probably aigona kudzata zvakaitika animaona, aigona kudzata zvakaitika, but akaramba akatsika nezuro anga arimo mumamonya imomo. He was there mumamonya imomo, anga arimo mumamonya imomo antimazviona, achirabha mashoulders navo animaona, anga arimo muna Passion Java imomo achirabha mashoulders navo antimazviona. So I am ndinotaura nezvevanhu vamakatanga guys, vamakatanga kuona zuro unoyu andimaona, that was the start of networking. Ipo paya Mr. Minister machakaire right now vakutoziva kuti kune munhu anonzi Mosha TV, vakutoziva kuti kuna B weshira ipo paya animaona, vakutoziva right now. Kana vanga vasingazivi Lorraine vakutoziva kuti kuna Lorraine wedu animaona, vakutoziva wemasikisi vakutoziva, ndo networking. Takaona guys Lola achitanga, Lorraine achitanga, Lorraine Guya achitanga achita skite kuti ndinyenge iwo vanhu makamutuka vediwe including inini ndakamutuka, ndo madezana mvenge aya antika tikamutuka kuti mwana yada kuzvimaketa kuda kuzonyengwa pa Facebook kuda kudi atina kuziva kuti no ane vision, ane direction yari kuya nayo, ane angle yari kuya nayo anti tikamubvarira tikamutuka mwana akaramba akamira anti iko zvino we are talking of Lorraine watakatenga kuna manje ka he owns a shop in Harare anditi he owns several businesses dzanoita zvinhu zvake zvemusoro muHarare, ane motikari dzake anditi muna inherera mwana uya, munhu ari kuchengeta hanzvadzi yake andika life yake yatori better kudarika vamwe vanhu vakapinda pasocial media 2009 kana 2008 guys. Ndikunyepa here apa ngatisei mafeelings, let's put our feelings aside, ngatitaurei mafacts. Ndikunyepa here life yake right now is now better, even better than most people vakapinda pasocial media 2020 animaona. Do achitanga madam boss vanhu maiseka maidii zvaita kunge zvisina kana kukondi kana chi andi nhasi anga asina kana connection, anga rimwe akatangira from pasi and aitaura history takatanga tiri muma one room andi tikapinda muma two rooms, that's a history yaitaura andi, but through making use of social media very wisely we are celebrating here today. So what I'm trying to say in other words, nutry kuti guys onaika anditi instead of us being on social media kutsvaga data 1 gig kunokwereta munhu 1 gig rekuti upinde kuzoundura vanhu nekutsvaga kuti ndinga ari kurarama upenyu hupi, ari kurara nani, ndinoda kufambisa makuhaningi. Do you know kuti the same 1 gig iroro can go a long way uchida kuita something noupenyu hwako? Do you know kuti 1 gig iroro ukaritsvaga iwewe kuti ndaiti ndakuda kuti nditenge kumaketa fishi dzangu dzandotengesa on social media, people will come and buy.
kune vatotsvaga fish right now vasizoti vodziwana kupi. Who doesn't eat fish muSA? Vashoma. Anditi majority yevanhu they eat fish. Mune marudzi akasiyana-siyana, mamwe ane dzimwe nyika dzotorora mwane fish chaiko chaiko zvokuti vakaona padzirika vanomhanya nadzo. Problem isusu maZimbabweans anditi haisi nyaya yekuva socialite MP my junior kushas, haisi nyaya yekuva socialite. It's not about being a socialite. It's not about being a socialite. I am talking about you as an individual, you and me as an individual. That's what I'm saying. Do you know what uri house go mbamako? You can start you can start a business uri mbama unoshanda imomo, create a website, wesa WhatsApp number yako, wotengisa uri pa unoshanda ipapo. Kana ungachitambira 3.5 kupera kwa mwezi unenge watowana 2000 watenga, unenge wane 5.5. That's what I'm trying to say. It's not about social media, about socialites. I am talking about everybody. Kana vanalolo ava vakatenga vari ma socialites. Akatanga ri socialite relolo kuti muzive santaka muziva nesikiti akaita one. And how many more people right now? All right, let me matinsa tawari nezve ma socialites. Problem ndiyo yekuda kuzvilimita nekuzvivharira utanzi we are trying. Do you think people are not trying? Kana iwo chizama, don't think everybody is doing that. If you are trying to do that, yes, nguva yakasati yakwana mundikaniramba uchipusha zvinoita, but unoziva here kuti apa mutotaura nemajority yevanhu vanogona kuti vanga vasina fungwa idzodzo. Usati don't talk for everybody because auzivi zvavanorama kudzimba dzavo. Iwe unogona uripo uri kuzama every day kuti zvakana zviite but zvisati zvasimuka, but zvichasimuka mudikani, zvichasimuka ramba uchizama. Rome was not built in a day. Andiona, but kune vakatogara vasina kana shungu. Iwe ndikutaura from experience, I was there. Inini I was there. Munofunga kuti mimi 2017, 2018, 2017, 2018, 2017, 2016, 17, 18, 3 years it's no my days I pay something in the game. Do you think guys could longa singa time yoyo? But inini I'm one of the people I ngom kama kuseni kuti nditi ku inbox pakandwa chine nema ID ndiposte. I did not have any mentality kufunga kuti unogona kuita mari na social media. You can make business na social media. Ndaita funga business yangu ripa grand randoita animona rakatontikwanira. I think that time iyo yaya then ndakatofunga time iyo yaya ndakafunga iyo same time iyo yaya ndikuda ndengeka ndakafunga kuti rega indimanye ndichita ndakaita make use maybe of those people in that fan base or that nikikiri group ino time iyo yoka then ndirifa kukufa kokumberi. That's what I'm trying to say. Then ndikumberi kokumberi, but because I was fungwa dzakadziri locked as much as uri munhu mukuru wakadaro fungwa was locked muzvinhu zvisina basa. Funga dzangu was locked kunodongorora kuti ichumuka makuseni ku inbox kwakandwa kuti chinasi ndivana nevana haidivane nenyaya woita woningira ngokanda. Tinozvidzikisira ndo problem yedu. We look down upon ourselves. Tinozvilimita. That's our problem. Then ndakatanga kuita nguva yekuti rega ndishandise kuita zvokuti ndisimuke ndidi panguva yoka zvokwadi kudai pamberi pamwarika guys igayai dai ndine 6 dzimba. Atisi kuda kunyeperana guys, but I was so focused muzvinhu zvisingandipi chingwa kumba kwangu. I was so focused muzvinhu zvanga zvisingandibatsiri kuti ndibuild something. Animaona saka andina chandakaita. Truly speaking, ask me and ndisi kunyepa pamberi pamwari. If I lie mwari ngavandiurayi. 3 years dzekumvenge guys, andina kana socks randakabuda rinonzi kwai rakabudawo pazvinhu zvekumvenge. Apana chinonzi kana socks ndinoti ndakabudisa hangu socks pulling socks remapepe store re15 rand kumvenge. Truly speaking, andina guys, that's the truth. Andina see pandakazoziva ndave padiaries apa 2019. Yes, ndakatanga kuita andika ndakatanga kutengesa fish 2019 guys. You still remember this kuza zvamusingazivi. Maiona mulockdown paya ndichiadvertisa fish dzangu 2020 ndichiadvertisa fish dzangu nchidini munozati ndakaita mari nefish here yasikana. Musafunga kuti ndikunyepa not kudi, but I'm telling you the truth. Ndakaita mari nefish. Kune vanhu vaita order fish kwandiri vari Pretoria uko munozviziva. Kune vanhu vai order fish kwandiri nemabhaketi. Ndakatanga chitengesa riri bhaketi 1 ini guys. Hanimaona ridzichipera ndaiti ndikatengesa fish dzangu makuseni masikati dzapera. Hanimaona ndikapinda mabhaketi 2 ndikapesa ndakodha mabhaketi kana 10 15 pazuva. Handi achitouya achipira ipapo kushandisa social media kuadvertisa fish ndichisekwa. I still remember nchiti kwa live na Sabina kuti simeli vanotengesa fish, but hana kuziva kuti behind those fish andika kwaibuda chi hana kuziva. Ndaiorder fish nini ne 550 bucket refish ro rainibudisira 2500 kana 2700. Animaona, that's what I'm trying to tell you guys. And it's kuti let's not look at them as socialites. Ngati ngotarisa sevanhu, all right, and ndakupa all right ngati matindisiya socialites ndakutaura about nini. And ndakashandisa vanhu vangari padiaries vazhinji vakaona fishi dzangu pano mana ndisingazivi kuti varimo vanogara mutone ndogara ndopandakavazivira kuti vanogara muRustenburg because aiti simeli ndaona fishi uri kupi ndirimo muRustenburg mupapi pacho pakati ndopanya nefishi dzangu ndinodhilivhara.
Hanimona mwana uri kusimela ini kuno kuneta sei ndotiona ndokuisira pakombi fish ndokuisira patex makusenseni handi dzinosvika dziri fresh ndaisa mabhaketi efish papanikiri papretoria mabhaketi efish kujoburg munoreceiva fish dzake dzichiri fresh dzichibva mumvuraka dzichiri fresh 1 hour 30 minutes dzasvika papretoria otora fish dzake dzifish otengesa antimazviona saka guys ndozvandiri kuzama titaura tionesane animona mungashora henyu mungakurumidza kuzvidhifenda kana kudika but kana mapedza kudhifenda kana mapedza kushora kana kuzvitarisira pasika kana mamega ka imbonodzeyai pfungwa dzenyu muzona zvandachitaura ndiri kunyepa here. I was there done that. Ndakudzai kuti inini 2017 mazai kumvengemvenge andina kana sokisira ndakabuda aingove makuhwa chete chabuda hapana. Saka inini ndiri kuti vari kuzama zvichiramba andika instead yekuti titsvage 10 rand yekutenga data rekuita kutsvaga kuti Joyce ari kuurara nani anti Joyce ari kudana nani Joyce azodidi anti that 10 rand can go a long way. Create a website guys antika pa website pepa woisa maids akawanda amubude every time sakutumira zvi unotoudza vanhu vako kuti ona pandinoshanda handigone kubuda anytime every time ndinogona kubuda nesunday handi sunday womeka shata wabuda makuseni wamhanya kupick and pay inovhura wanoposta maorders evanhu but muri communicate via WhatsApp. You see what I'm trying to talk about? Ani mazona utsinye unoita kuti tisabudirire guys utsinye chao utsinye unoita tisabudirire guys ini ndiri munhu akagara chihasla ndogara nchikudzai ndakagara ndiri munhu aita hustling kubva kudhara nakudhara ende zvinhu zvangu zvaiita but zvanga zvisingaiti zvokudaro muri kunzwa ndiri munhu wekuchete ndinogona kuti ndikaita mari yangu ikaungana ikabata kadaidai ndogona kukurumidza kuronga nayo handisi munhu ane ropa rekuti ukabata mari inobhururuka hanimaona iyoyo shoma iyoyo I can make good use of that hanimaona but guys truly I'm telling you I want to just inspire 2 or 3 people pano munoziva kuti kubva pandakatizvudza kuti I'm turning my life around munoziva kuti munguva tinozvivharira makomborero edu nekuda kwezvo zvatinenge tichiita utsinye watinenge tichiita zvatinotaura zvatinenge tichimukira kuita makuseni tinovhara mablessings akawanda even in your business that you are doing you block a lot of things because of what guys one thing ndoda kuudza ichokwadi chaicho alright flow chikona mombe noted ndoda kuudza ichokwadi I'm not filtering I'm not lying handisi kuconvincai I'm just telling you the truth handiti sezvo ndakuudza kuti kumvengemvenge ndakanasokisa ndakaburitsa handina munhu anototi kumvengemvenge akaita progress inoshamisa kumvengemvenge ndiBrian Bubu because Brian Bubu akagona kuishandisa mvengemvenge akaita maconnections pamvengemvenge handika connection rake rikamenesa kuAmerica ndikutaura izvo on live haasi makuhwa hanimoona ndikutaura izvo on live haasi makuhwa ndiye munhu anoti kumvengemvenge kune munhu 1 akagona kushandisa mvengemvenge iyoyo zvikamitira that was only Brian Bubu Nyamshamba because akaita maconnections imomo akagona kuchestira line rake zvakanaka and achitatiudza taitoseka titi Brian kuAmerica kuende zvekumhanya haubudiriri mufana wangu zvakuda kuita izvi akati nini ndikuti is worth a try ndanetsa nezvekunoko azvishuwa akaita hanimaona muzati musi wakati ndikuenda kuinterview takashitamisira kuti wapindugwa akati yes I'm going for an interview achidzoka achiti ndawana ndakurova pasi muzati kunonzi kubata muromo takabata muromo kuda ingadei akaenda na Ashford Brew wake ingadei vakaenda vese but Ashford nesu tati kusaidira kuseka kuti Bubu zvinhu zvakuda kuita izvika zviroto hazvibudiriri saka Ashford hana kuzvinetsa hanimaona nekuda kuino apply dei akaapply dei vakaenda vose truly speaking izvo zveziva speaking dei vari vose hanimaona akabuda akarova pasi akaenda hanimaona tikazosora chiti saka Bubu atoenda naini takatarisa antimazviona saka nyaya yandiri kuzama kutaura ndeyekuti guysika we can do a lot neFacebook ishi iko zvino paFacebook ndo pane social media in fact ndo pane yese TikTok ndo ine yese Instagram ndo ine yese handiti Facebook ndo ine yese asi kana ukazigona ukaenda kuInstagram kunoshama nekunodla zvinhu zvavarume do you think you can make money out of that? Let's be honest guys, do you think you can make honest money like that? No you can't. But ukaenda kuInstagram kunomaketa zvinhu zvako makambonata nekuNigeria vanchasei vanomaketa vanochanisa Instagram zvakaoma vanomaketa look at vanhu vari kuna naAmerica kune ma-first world countries they use ma-TikTok avo neYouTube hautombovaoni Facebook vanoita zveYouTube vane machannels kuYouTube anofoliwa nevana kuno kuAfrica every day and those kids are making money because they know vanenge vachidhensa vachiita chinhu vachingove creative vachingodi animaona they are using it to good use. Problem yedu isusu as Zimbabweans we don't know how to use social media. We don't know how to use social media. Social media chinoshandisa izvozvi ndikutaura kudai soka kune
vari busy kurekoda zvandiri kutaura izvi, of which I'm giving you the go ahead to record. Kuna atora ma-screenshots right now as I'm talking izvozvizvi zvisina zvinoparadza kana kudii tiri kuzama kuumbana. Kune ari kutora ma-screenshots andika kuti ndoda kunoposta and of which I'm giving you the green light kuti ita because nazvini izvo zvendo zvatisingasakwatikana paupenyu not even a bit. Animaona, but the truth mukati memoyo yangu kachiziva data rawashandisa kudownloada video ishi arisinyora nditi data rawashandisa kudownloada video kuti unoposta kuti vanhu vatuke vari kutuka meli. But inini meli truly speaking guys, mudakuza pandakatanga kuti ndauya padiaries ndakuziva ndakutengesa zvangu padiaries guys, kutenda Mwari ndinenge ndichimushora kutenda Mwari ndinenge ndichitokanganisa zvisingaiti Mwari akatondivharira guys. Ndakasimuka kubva palevel 1 kusvika palevel 10 munozviziva. Pandakazviudza gore randakazvitaurira kuti Marika ini nanguka chekutanga I need to go public and apologize to people whatever that I did kumvenge kushandiswa kwese kwandakaita zvandakaita zvese. I need to go public. It was the first time I wanted to clear animaona everything zvisina chitsotsi kana zvisina secret kana kuti pamhene ipapo pachinopisa ipapo pachinobhena ipapo ndikati Mwari ndikuzvipira ndizozati zvichauya mainstas achauya zvese zvichauya, but I am willing to do this because if I want to take this route yekuti ndimakete zvinhu zvangu I need to be clean. The same people vandaipihwirwa mahaidha avo ndichikanda kana kuti vandaituka ndichidini are the same people that can support me. And it's true guys, tine vakawanda totomboseka kuseri kuwhatsapp uko animaona vatiseka kuwhatsapp navo kuti achitaura kuti but sisiveli paya noti aiwo usandifungidze kani zvakatopera iwe. Handiona vari kutenga vari kusupporta right now whatever that I do, vari kusupporta right now whatever that I do. But takambotosvika pakutomboblokwa ndandakatitori kublock vuta kutanga kuti unblockana pakazotanga zvana diaries apa. Handimaona I said Mwari andina anything to hide, this is me. Andina kunge ndauya neghost handiti ndauya ndiri inini handika, so I need to go as inini and do the right thing and I did exactly that several times. Why guys? I wanted to start on a clean slate. I wanted to do business. I wanted to kuziva kuti iko zvinoitika pa social media ndo pari kuitika zvinhu zvese. Ini ndiri munhu anotambira pa social media. I sell a lot of things. By then ndakuda kusiya ukukuku antika kwandaita background ndakuda kuexpandawo kuti nditengesewo nepama online. So there was no way I was going to do that guys. Ndine past yangu yakanga yakasviba ndisina kutaura nevanhu vandakakanganisira. There was no way I was going to do that. I had to come do that antika ndikamira. I had to take all whatever people were saying and what not. Handiti vanhu vakati hazviiti nezvenema hakuna iri harifi rakachinja iri ripei chete ningirikiri ripei 3 months ndakatanga ndichipiwa 3 months muone kuti rinenge radzokera kutuka vanhu ripi iro rere muchariona ndaibhesvika 3 months adarika hangatiripei 6 months 6 months hangatiripei 9 months handika I was praying about it. Mwari, I want to conquer this devil. I want to shame the devil. This devil uya kuti andisvike Mwari I am no longer going. Munoziva kuti iko zvinokutosimudza kutuka munhu chako kunotondiremera kuti ndisumuke kudai ndichituka munhu chako kunotondiremera ndikunotondiremera kuti ndituke munhu chako chakunyatsotuka sema zvakatosiyana akutozoti handichatogoni guys zvakatosiyana anditozvigoni andina pandakashandisa ghost tendai ndosaka ndakauya ndiri inini. I never use the ghost account, believe it or not, in your life. Andina ndaitotuka ndiri ini meli kudai maitiziva wani ndichituka ndiri meli kudai so ndaituka ndiri ini ndaitoposta ndiri maitoziva kuti mukudhilana ndosaka munhu wese aingoti sisimeli makandita chakati simeli dai ndaita neghost hapana munhu aikwanisa kuya chiti sisimeli makati chakati dai because ndaita neghost ndaita sezvandiri. That's why I had to come sezvandiri and make things right. Anditi saka inini ridzidzo yandiri kungopa kune vanoda kuteerera madhiaries anoda kuteerera anditika social media guys we can use it to better our lives instead yekunomukira kuti nhasi kwapostwa ani ari kutwa kunzi kudii handi zviri kunzi chii andimona zviri kunzi chii no vimbai hatina kumubva from the topic but I'm just giving time to give a reference because nandichiona macomments kuna mari kuti ndezvemasocialize ndezvechii and I am just trying to give andika a reference about me kuti vanhu vanzwisise kuti it's not about masocialize mamwe akati musataura nezvananhingi because zvakazodai so ndakutry kupa ini kuti vanhu vamwe vanyatsonzwisisa. Remember pa understanding yedu tinoonzwisisa zvakasiyana. Kuna vamwe vari quick to understand, kune vamwe vari slow to understand andika kune vamwe vari tinoenda tichitokudza mwana upedzisira. We start from the bottom tichienda kuti mumwe munhu asvike pakunyatsonzwisisa kuti chii andiona ndakatambisa nguva netsai and it's true mutsainisha and it's very true it's inguva but dei ndakaziva haibatsiri chaipo ndechekuti unoenda kumberi uchiita sei unoenda kumberi uchiita sei. Saka social media guys tese apa uri kuita hustle yako vangani vamaziva vaita mari nesocial media. Pane musikana regai ndikudzei pane musikana anonzi right apa ndikutaura nezvemunhu ordinary person haasi socialite munhu
pane mwana anonzi Faith Candy munomuziva ndichi anonzi Faith Candy uyoyo tatisingamuzivi musikana anonzi Faith Candy uyoyo ari kuHarare uko tikamutaingomondera pasocial media apa asi angasitorina kana following kana page kana chi tengo indi angidhamino takaita mafriends sei aingoriwo mwana aingori pafriend list yangu ndikatanga kuona akutoposta akutotanga kutotengesa mamene mafuta ake akutanga kutotengesa lingerie yake uyu mwana ateiwe neshop mwana uyo atori kuDubai mwana uyo atoi holiday tichiona zvina kana gore zvandiri kutaura izvi Faith Candy guys makamuona pana boss lady chichi hanimona pana boss lady chichi mwana anonzi boss lady chichi yayo mwana anonzi boss lady chichi kuti takataura tomuziva panyaya dzemacontroversy achitawo macontroversy amene vanhu vaityarana vachida chidi ndopatenga kuti hakamwana kakondiani kwaka hakamwana chichichi things like that hanimona akatanga ndogara chikudza nyaya yake yemayoni pills akatanga kutengesa mayoni pills aya tichishaya kuti zvigo izvo zvari kutengesa hanimona akatenga kuningirira kutengesa mayoni pills ake achidi hanimona akasimuka akatanga kutengesa sipo dzake akatanga kutengesa zvinhu zvakangosiyana mune zvanongotengesa mahepsi chichi hanzi nandikoko I bought a house stand through Facebook. Thank you. Let me pin your comment. Thank you. Ndo zvandiri kutsvaga kuti vanhu tionesane hanimona kana ndikoko akazviita kutenga stand yake andika imba yake through Facebook. We can all do it guys, we can all do it. Animachona tikamuona iko zvino mwana uyu ari kuenda ari kusimuka takatarisa guys asi zvokunyepa kana kuti chi takatarisa. Social media guys you can use it kuti tiite zvinhu zvine musoro. It's never too late. True deliwe tese apa it's never too late kuti we change our mindset and we start focusing on positive things. Tutanga kuita zvinhu zvokuti iwo nemhuri yako idye guys. Imagine kuti izvozvo makuseni wamuka makuseni tika watotorekodha iyo live kai watoposta kana papage poko kana wanoposta kumagroup kuti sisimeni vatukwe andika vachasora chitukwa. Yes of course asi hazvivatadzi kuti amarika handimaona ende zvinhu chipedza kudai so kune vachauya kuseri kwa chitotenga zvandotengesa hanimona ndichitopedza inini I made sure kuti every day guys at least ndine kana ndikashayisa at least I've got one client pa every live yandinoita ndikashayisa ndinenge ndine one client asi handishayisi zvokushayisa kuti kwanzi hapana client auya inhema guys. kunyepa guys handidi kunyeperana kunyepa. We can do it neyo social media we can do it. Ndofunga even mighty vanogara chikudza kuti ndakabuda muwandu mama wenyu munotoziva chitaura kuti munotaura kuti hanzivaishandira zodwa handiti vachitaura kuti ndaishandira zodwa inini ndikazi munotonyatsovaziva zvakadaro zvokudarika isusu handiti mighty tivavaya kana vazobuda hava vachitaura kuti ndazodai takuvenga takushora but we saw her vachingoriwo mighty tiva taingusha kuti vakuiteiko vachiita zvemaskiri zvavo zvemagwavha nezvemagwavha nezvechichi vasina handiti varimo muone room. We saw her vasina kana dream yekuti vaizofunga kuti one day ndichazitenderera nyika idzi ndichazokwira ndege ndakatitenderera munyika but is she not doing it right now? It is happening. Zviri kuitika hanimaona saka ndiri kutaura kuti we start from somewhere guys. We start from yes we've got evidence chiera guys. Vanhu makamubvuraudza mukamuseka takamuseka ari muone room handiti achiwirwa nemabhaketi tichiseka kuti mabhaketi azodai adonha mabhaketi ndekuitira weti people loved vasingazive iye aiziva zvaari kuita. We did not know because we are people we judge zvatinoona nemaziso hatisi kuziva plani yemunhu. We quickly judge zvatinenge tangoona nemaziso kuti ari muchione room ari kupenga ari kudai hatina kuziva kuti chichi kuitika chera muchimona chimba akadi tikati ari kutsvaga attention ende kana itsvaga attention zvishoka attention yake ikamubhadhara kana anga ari cloud chase yake ikamubhadhara zvemachokwadi hanimona tikamona kasimuka akabvako akaenda kuZimbabwe tikamona tikamona uyo mukatanga kuseka mota yake yaneseka maitigetekete skrepa rakadi makamborona skrepa rakavhukwa bonnet reni makamborona hatamborona rakavhukwa bonnet skrepa riri kuenda muchingoseka vazhinji vaisika kuti skrepa truly speaking tatisina kana bhara unongosina kana bhara but taiseka kuti maiwekani kutenga zengo remota chicho iri here iri hanimona manje tiita kuseka but tikuona akanosvika naro kupi anosvika naro kupi kunzvimbo kwese kwanenge achienda anenge achifamba naro achienda nemota yake iyoyo hanimaona. So you start from somewhere. Iko zvino achibuda mota uye miya ari kupinda pane imwe iri nani achinda kadari kusvika tazomona avemo muRange Rover handimazviona kana tazomona avemo kana mumaLamborghini handimazviona because ane vision iko akatanga kuita zvemafuta akatanga kudii akadii she's trying akaita studio yake she is trying guys. Takamuona achitanga we saw her achitanga hatiudzirwi
Saka, that's what I'm trying to say, guys. Kuti my friends ako aunawo, friend list yako yaunayo, and it inokusimudzira and sell something. Hakuna chinonyadzisa. Antika problem tinoda kuti ukaona mna chitengesa maybe mna kutengesa ma furniture anditi iwo kuti zvidzikisira kuti ini kubuda ndichitengesa majiki handiwana kubuda ndichitengesa majiki azviti ndingasekwa aiwa muJoburg muni sometimes vanomboita madomestos akachipa majiki akachipa go and stock those things handimaona bring them here isa markup price ye5 pamusoro handiti kana ukatengesa 100 handiti wakaisa markup price ye5 pamusoro how much do you profit unowana ipapo guys unowana profit yemari unowana profit yemari chera tove neshop yehanza tove neshop oh yes I did not know about that unowana profit yemari kune vanogara kunzvimbo dzakasiyana maZimbabweans guys handiti vekuti vamwe vari maflats chamuchaimo vazhinji maZimbabweans ari maflats hakuna wekutenga muriwo wegreen vegetable wana line mukoto enda unohodha kumaketi muriwo wegreen ziva maprice ari kutengeswa muriwo makovha enda unohodha because every Zimbabwean at some point love to eat muriwo wegreen go and stock ikoko unotenga kunotenga kana dzingave 50 bundles dzako handiti uchanostoka maybe obviously ne5 kana 3 woya wotengesa ne10 woya wosunga wotengesa ne10 ita posto yako animaona unoita posto yako inotengesa mavheji iwayo ndiani muZimbabwe asingade mazi vanhu ngavazive kuti anonzi maivheji anotengesa mavheji katida muriwo everyday tinonowana ipapo truly speaking guys munozviziva imimi nyama yemuno haina kaisina muriwo GMO kai haana kasina vheji ndotongorida chete one way or the other animaona tochongorida one way or the other. But the problem, we are too quick to judge. Sorry, apa ndakutsika mukadeni mevanhu. Asi is the truth. Munombozviona here kuti team, yes ana chibaby, wanga wakachena mfana, wanga wakachena mfana, keep it up. Keep it up. Keep it up. Ana chibaby, you still remember here paya ana ndichitaura newe tichitaura kuseri uchiti sisi muno marara zvinenge zvarada kudzokera kumbabula wayo ndichiti aiwa mfana chimboshingirira. Do you still remember? Ndine machats angu newe tichitaura izvozvo. Ukashingirira zvikaita pay off. Saka I'm trying to tell people kuti guys honai you can do anything. Kana wada kuta mind yako on something you can do it. Akuna chinonzanzi kwai uyi socialite. Ana achitanga ngasi socialite guys. She was not a socialite. Aimboriwo munhu. Instead yekuti tiri izvo zvitiri busy kuanalyze kuti nekunotura takatura vanhu vakati kune vakatora mascreenshots nezuro vari busy posta kuti hona izvi zvakasodai instead yekushoropoza data rakushoropoza iroroka use it to sell something. Use it to network with people. Networker. Problem yatinayo most of the Zimbabweans. Now I'm talking of people in South Africa mostly. People in SA problem yatinayo. When you are supposed to go and network in chinochinja manamba kuma functions, murikuendera makuwa. Isende kuti mende kuneta networking ikoko hantika kuti utore manamba ugozoziva kuti iwo nezvei ndipinzewo muline ndidai murikuenda kumakuwa. Tinotaurisa vanhu veSA we are number 1 too talkative. Tinotaura zvinhu tisingazivi. Tinotaura mafacts vakuru vemaghost SA. Vakuru vemaghost number 1 SA ndo basa redu. Uri kutedzera maghost ari na UK anenge abva kumashifts. Ukutedzera maghost yekuti anenge arara pabasa andika vakuta distress paFacebook. Iwe uri kuSouth Africa kunoku uri kutedzera ivavo wapinda musekuli iyoyo. Andiona wapinda musekuli iyoyo. Ingadei guys tatove kure. Tine makuwa tinoda zvinhu zvokuti timhanye kana waenda panzvimbo maenda kunoita function kana kuti wadezwa kufunction go and network guys enda unograbha mashodas nana Arthur ivo vava marara maloya aya vanokupa legal advice pane zvinhu zvakawanda handiti go and enda munoita kunotaurwa zvinhu zvebusiness maSouth Africans vanhu vari muSouth Africa problem tinoda makuwa ndo atinoda makuwa. Ndoda kupa a very good and typical example. Haiti yatakaita send the people vanga vari pa SA yes anti vakati ngati kwai tabirwa mari ma 700 tabirwa mari. Now I'm asking you ndanchibvunza kuti wakabirwa mari wakabhadhara kupi wewe wakabhadhara mari tione pa wakabhadhara mari wewe apana pa wakabhadhara mari vakatengerwa matickets nema diaries. I support a function ye diaries ari kuna na diaspora antika ndo vakavatengera matickets but those were the same people who came out and said tabigwa mari we want our mari dzedu vari maghost. And I came here and challenged kuti all right we are sleep yokuti ndabhadhara mari ndakabhadhara imari yangu indabirwa mari tikupe mari yako back. Nobody came.
nobody came. Ticket watengerwa kuzoenda nofara nevamwe. Wasvika pafunction anditika wapedza hapo instead kuti uite networking uone kuti ndeipiripo tikufamba setukudi handiwaona wakutenga kumhanya kuti ndabirwa mari because pakati disaster yakaitika nachef handimaona pachikafu apa wakumhanya kuti tabirwa mari yangu yabiwa wakabirwa mari wakabhadhira mari kupi iwewe takavhunduka vanhu vakavhunduka 700 vanhu vakavhunduka 700 kuti yausina kubhadhara futi for that matter yamaibhadharirwa netimu diaspora truly speaking guys team SA andife ndakaita kuchira pakanzi function kuti anzi ndichaipama yekuti anzi veduwe vanhu tengerai matiketi kuenda ndidi support diaries through never munhu anotengera munhu wanenge achida ina ndiuye ndakaita life sakapaneziya handika unoita kuzviruma mugumbo kuzvidhura mugumbo nepfuti zvandakaita paya day in day out every time life sebenzi vanhu vachikuseri vazere kuseri kusisimeni please ndokumbirawo simeni na ndatiketi simeni ndibatsirei those were the same people vakanga vachimhanya nekuti tabirwa mari. Those were the same people asina centra akabvisa. How do you expect kusimuka iwewe? Sorry vamwe ndozati muri mu comment section ende muchafamba nenyaya yafamba inayo but ndimoketa nditi kuti andikwata nditi ende andivhunduka ndimoziya animona ndimi makamanya nenyaya ndimi makamanya tichiti bafikiri pakati pefunction mufunction tiri kutodakirwa hatinonge tatoziva kuti tatopost kuti tatodita tonzi pano pazodai wesist ameno yakazosara yave yangu inini yakunzi pabiwa mari pazodai which money was stolen 700 rands ndo yakavhundukwa nevanhu takavhunduka 700 onai zviri kuita kumwe and 700 tacho ivhunduke kana waibhadhara handika kana waibhadhara from your own pocket ka aiwa une right yekuvhunduka une right yekuti ndabirwa mari not kuti watengerwa isitaive nebhuku taiziva kazvaitika taiziva because ndaimubvunza Lorraine we ainyora mukundu kuti tione zviri kufamba sei achindiudza ndaizviziva majority like 98% yanga iri support padiaries apa havana kubvisa madzavo but vanga vari number 1 kumisa musoro kudai uno expect danzi ucharopafadzwa munozati dzimwe nguva tozvivarira makomboro zvatinge chitaura muvanhu pafacebook apa ini ndakazvivarira makomborero ini dzimwe nguva ndinoda kutaura chokwadi pana ndiri kunana mvenge kwacho papandaiposta nyaya dzevanhu nchiita sei I blocked so many blessings inini instead of unlocking handika I blocked so many blessings dzangu inini hanimona dzakatanga kuti unleash iko zvino ndo zvakatanga kuti zovhurika ndauya ndikamira pachina kudai so I can see kuti right now musaimisha usanditransfer people's fault I'm saying kuti kana wabhadhara mari yako iwe musai une right kutora ndabigwa mari une right kutaura iwe hauna kubvisa kana send then you say ndabigwa mari wabigwa mari ipi ndisitoziva kaisusu ndisitoziva what was happening no okay musai wakabvisa mari here bring your receipt yekukwakaposta mari kuna Lorraine bring it I know what I'm talking about ndauya ndakusimudzira iwe kuti business yako ndaenda kusimudzira mangwana wako ndanegweseri kunondiruma. That's what we do as Zimbabweans. Hands vatotanga kuposta makusenano you see andiko ina andizvizivi animaona andizvizivi ngatisadaro guys vakaburitsa mari vakasapota kuti vanhu vainde vakabhadharira vanhu matiketi kuti vainde kufunction ka hapana kana one watakaona chisimudza musoro kuti ndatazobigwa vatazodai no ndo vaitoti simelika vanhu hatifi takabatsira kuti vanhu SA chinyararai zvipfuure madzidza chidzidzo ndo vanhu vaitodaro ndo vanhu vaitodaro ina handisi kuti vaine competition chera musoni maybe hamusi kunzwisisa ndiri kutaura I am not saying be in a competition I am saying use your Facebook wisely that's what I'm saying use your Facebook wisely that's my story haisi nyaya kukombeya apa ndazongopa ma-examples I just gave an examples guys nzwisisai ndambotaura pakunzwisisa pa tinonzwisisa zvakasiyana and I'm not comparing anybody naningi denda ndichikombeya ndayapa ndichiti guys ngatikombei Madam Bossy kana kuti namaititi I did not say let's compare people I did not say ngatikombei Ana kana kuti ngatikombei neni kana kuti ngavatikombei Ana naSuva no I said let's use vanhu ava vandapa ma-examples vakatanga pasi tichiona and so we can also start from somewhere tese and tiri mudzimba matinoshanda we can also do something tichitengesa tirimo mudzimba handi maona nyaya yangu ndekuti instead of being negative all the time and bashing people all the time and kuda kutsvaga zvisina basa zvisingatipi mari munhikikiri muaccount medu anditi we can use the same data kutsvaga kuti ndotengesa chii pafacebook bvunzai vana notengesa apa kuti ndavasapota kangani ndichivatengesera hembe ndichitenga hembe dzavo but I sell clothes also
hanzi Netsai mishakatopiwa mari yeticket but hana kuenda futi. Thank you Shanda, thank you very much. Wakatengerwa ticket Netsai Mutsai iwewe hauna kuenda kwa it was given to somebody else, but maybe you were one of the people wakanga vachifambisa mbiri yekuti tabigwa mari. Ukuona point yangu pa iri kuuya napo? Ndopa ndiri pane point yangu. Don't limit yourself. Usazvitikwa inokuti izvi uyu celebrity, uyu celebrity ina handikwanisi kuti ndizviite because uyane they started from somewhere. You never start from somewhere. That's what I'm trying. That's my point. And maybe Buddha the wrong way. And this, that's the point that I'm trying to put across. Could you say the coach Zikisira kuti Aiwa Mosha TV on the baby one day and you want to come and it one die. You can also do the same. You can also do the same. You can also do the same. Tengesa ijinu, guys. Tengesa muzika moshi, tengesa muriwo. I told you history yangu one day that ndakambotengesa mvura pure water. Ndakambotengesa mvura pure water, guys. I told you guys ndakaiwacha. Ndakawacha. And ndika ainira vanhu ndichiwacha mapenti evana nemadhodhi ndakambokudza guys. Ane china pakati pa muna kura skin ndakene china ndakakudza iwani. Zvangu inini ndinambokudza izvo zveumwe munhu. Zvangu inini I told you. Azvina connection zanele. Iwo utori pano izvozvi zanele. Iwo utori pano utaura nzi zvine ma connection izvozvi right. Madam Boss vakatanga vave ne connection ipi na zanele. Let me do this. Uyu mwana ndoda tomubatsira. Aripi kukomende kaendepi mwana. Ndoda tomubatsira mwana. Kukomende kaendepi. Yes. Right. Push. I want to help this child. Zanele Butlet Jamin. And vamwe vanhu vane ma connection. Iwo you are here, are you not connected? Zanele. Vanhu vane ma connection vakatengwa ne ma connection here na imwanangu. Vakatengwa ne ma connection kana kuti ma connection vakatoma wana if through zvauri kuita izvozvo zvokuya pa Facebook uchipinda uchidi. That's the way vakata ma connections Zanele. So you are on Facebook Zanele. You can also make connections here on Facebook Zanele. Sema tangira kaita vanhu ivava vakata ma connections pa Facebook. Antukunzwa, you can also make connections on Facebook Zanele. And one, uripa diaries right now, whatever that you are selling, ukola katsisimeli ndikandire yo nditengese. Do you think utakuna unotenga zvinhu zvako iwe? That's how you make connections. 3 vauya vakatenga zvinhu zvako. And vachaudzawo ma friends avo. And kana iri hembe achanobvunza ma friends wakatenga kupi? Konzi ndakatenga kune munhu anonzi Zanele pa Facebook. Wandakaona. Vakutopa number. Andika, that's how you grow. Zanele Butle. That's how you grow. Number yakutoenda because ukutengesa zvinhu zvako zvinhu vari kuzvivanhu vari kuzvifarira. Ndokusimba kwanenge uchitoita ikoko. Tina Auntie Gladys ava mutongoria. She's a life coach. Pavakauya pa Facebook nobody knew her. Apana munhu aimuziva. Apana munhu aimuziva. Vaizikama neve just a few people vanotamba navo kunyika kwavari ndovaingovaziva. Majority yevanhu mamusingazi. But right now guys makuto vanhingirira makuto vafollower. Vakawanda venyaniti because you saw her. Shikima kantoda kuita onda kudididi. Handakuvarambira. There she is nanasi varipo. Vari kuita life coaching yavo. People are going there vamwe chitoconsulta kuseri and ibasa ravo. Saka ukazoenda one on one she charges you obviously because ibasa ravo. Ani maona. Vanhu vakawanda vari kunoconsulta. Until I have connected on Facebook and I have customs that don't need to put you don't need to put your face on. Thank you. Pana Joyline clothing. Joyline clothing. Takamona pa Facebook isu guys. Achisona hembe dzake. Pana Yvonne Yvette. Uya. Takangoona pa mapage vachitenga kusona zvinhu vachingokanda pa Facebook apa. Mai munyaradzi. Takavaona pa Facebook vachitenga kusona but vakutosonera nangwe nesu tiri kuAfrica. Most of the clothes dzakutengwa navanhu nenyaya yekuti vanhu vakavaona vachikanda pa mawall pavo vanhu. Vanhu iko zvinezvi vakutotenga ningikiri, vakutotenga hembe kwavari. Handimaona vachiposta vakutenga hembe kwavari iko zvinezvi. Vanhu vakawanda vanopfeka maAfrican attires vanotenga kuna Joyline. Vanhu vakawanda vanoenda kumagala kana vanoenda kuma evening functions vanotenga hembe kuna Maimunya. Vamwe vanotenga hembe kuna Yvonne. But takanga takakuvaziva pa Facebook apa vachiposta hembe 1122. Maimunya maitawa ndasingazoti vanobika inini. I did not know that she was a chef. Ndakataka kuona pa Facebook apa. Manje sunu vachirwara futi nguva chaisuni member. Ndikaona vachiketera samwe ku Europe ikokoko. Ndikaona vachigadzira masadza vachiunganidza vachiti kune kwa audio company. Vachimisa masadza vachinisa ku company. You see? Azvino kuti vanhu vaivaziva in person vakasangana navo online pa Facebook ipapa unoposta chikafu chako guys. This is what I do. Uchiposta don't give a problem. Isusu maZimbabweans tikaita zvinhu 2 minutes tikaona sekuti azvisikuita tinokurumidza kudisappoint tikatobva takurumidza kusiya. Ndo problem yatinayo.
tinokurumidza kuve disappointed tobva tasiya kuti zvisi kufamba izvi. Unoshingirira guys, handika persistence. Iro page rekufacebook racho ramukutaura kuti page guys, do you know kuti everybody can create a page? You can create your own page. Munozviziva here izvozvo? Page harina kunzi rinokireetwa na Sisimeni chete, rokireetwa naMhosva, rokireetwa naZuva, rokireetwa naMadam Boss. Everybody, handika, everybody can create a page guys. You can also create your own page. Uchitengesa zvinhu zvako. Page inozikamwa kuti kana uchida bhutsu kune page raningi. Kana wapedza bhutsu woenda kune mamwe mapage kunotamba nevanhu, asi page rako riripo kwauri kuya unachitenga bhutsu dzako. Kune page rekuruka musoro raningi. Kana uchida kuruka zvakanaka dogedzwa nzara kune page rakati. Andimaona. Kana uchida kuti chakati kune page rakati. Hakuna munhu ari limited guys. Problem kuzvilimita. Open mapage acho. Vhurai mapage. Hakuna munhu anonzi page harivhurwi, havhuri page nderana ningi. Munhu wese can open a page guys and do what you want to do with your page. Anti rikakura rikasimuka uchitengesa bhutsu dzako, antika woona kuti wodi naro ramba chisumuka. Kana uchita zvemaskits guys, this is the time. Itai maskits. I'm here to encourage you. Do maskits. Try it guys. Try it. Tirana Sisimeki uyu. Takamuona kudhara ngasina zvake zvaitoramba kusumuka. Facebook chairamba kusumuka uyu Miki uyu. Handisi kumunyaya aripo Sisimeki uyu. Hanimona, yairamba but akaziva akapitirira right kandibatsana nevanoitawo tuone, akabatsana naMhosva. Iko zvino kari kusumuka kamunhu kaomugyo kanga. Kari kusumuka zveshuwa. Kari kusimuka chaiko zvekuenda. Takatarisa. Handiti but Roma ingadi akaita give up kudhara. But haana ku give up. Vurirai gate vanhu vegarden service hey. Antimaona. Antimazviona guys. Saka I am saying guys, 2022 ari kuuya. Ngatichinjei mentality yedu. Chitambai kana mukatambe tambe. Kwaichi ukati tambe tindinge womira. Handika matamba wani, makuwacho maita wani, nyaya dzevanhu mafambisa wani. Inga makutoziva nyaya dzevanhu vakawanda kudarika ivo varidzi vadzo. Makudziziva nyaya dzevanhu vakawanda kudarika ivo varidzi vadzo. Dzimwe dzavasingatoziva varidzi vadzo imi munenge muchiziva. Hanimaona. Chita kuti 2022 now you change. 2022 now you focus now on growing, you know, do something and leave legacy for your kids. Hanzi vamwe tabudirira nemukando yamaititi amen. Vanhu vachingoshora kuti mukudligwa mari, kuri kudliwa mari kumukando kumadzazodai. Asi mwari kutanzi tabudirira nemikando yamaititi. Muri kuona tinojaja zvinhu tisingazivi. We are not there. Tinomhanya neguwa. Maybe rabuda nemunhu wani anenge akabuda mugroup because hataza kubhadhara mari yake yemukando. Hanimaona. Mumwe munhu hataza kubhadhara mari yake yemukando mugroup. Hanimazviona. Abuda mugrupu oda kufambisa negativity kuti tabigwa kuri kubiwa mari kuri kudai vanhu take nazvo matomhanya hamuna evidence yekuti pakabiwa mari matomhanya nazvo muri kuona patinodonhera ndepapi ndo patodonhera ipapo vanhu vakaseka he Madam Boss vaenda kunogara kumba kwasisa vanhu vanakanaimba vana kudi maiseka dhudhu handiti munofunga tine mari yanezuro yaka 100,000 can she not build a house yanoda? I am asking you guys, can she not build a house yanoda? Baiseka kuti ana mafelebrity da nakana basa nakana chinhu vanenge vachingotita noise pa Facebook chawo shangandira kutaurisa right. You were there, you saw it yesterday. Maria kabuda 50,000 on cash per ground. Akanzi la minister, I'm going to double it. That means she's got 100k antika US dollars. Don't you think kuti right now anovaka dream house yake? Anovaka dream, but mazhinji makasika musingazive focus kana goal yake anti musingazive vision yake. Murikona zvandiri kutaura. Zivai zvinhu zvatinofollowa. Let's know what to follow on social media. Know what to follow on social media. Kune zvimwe zvanotoona this is destroying even me spiritually, but you are still stuck in there. You are still stuck in there. You see kuti apana chauri kuona, apana uruto destroy kawesi. You are still stuck in there, blocking your blessings. Instead of you going forward, you are blocking your blessings. Guys, anenzeve answer. Ini ndokuti zvazviri guys. It's me Sisimeli andina ghost ndinoyase zvandiri. Andibona ndinoyase zvandiri. Manje tinenge takuona imba ya Dudu. Imba ya Dudu tinenge takuiona uno muzagwadira wemba. Takutenga kumhanya nekuti akaromba. Vakaromba inema vari kuhura nevanhu vezanu ndozvatenge takuita. But takaiona Galadina nezuro guys. We were there. Imba yazomira akuposta kuti denda rangu guys randakaita iri and aine mari dzavanhu akazovatana nhingi akazodi tichidestroy vanhu saizvozvo. We destroy people like that. Ine manga chiurai wao mari dzazikazodai
but we see kuti she has traveled so many places. She's not going there for mahara. Haafambiri mahara kwese kunyika dzanenge achienda. Anofamba because anenge achitobhadharwa. But kana tapedza kudaro mangwana takumhanya nekuti zvazodai mangwana zvakazodai mangwana zvakazodai. Let's not do that, guys. Exactly, Maggie. Exactly. Thank you, Lorraine. Thank you, Lorraine. And chiro akapedza andoona akati akutenga futi imwe yekuti arendese futi kuitira Michaela. Andoona anongozviita. Animaona saka ndo dambudziko ratinaro. Atina kana pekugara. Tiri mimukuku ndo matiri, but tiri kuwanzira vanhu kuita zvinhu zvavo. Isi team SA ngatimbodzidzaiwo vakomana. Team SA vaningina vangu nemadzikoma ngatimbodzidzai. Let's learn ngatimbodzidzai. Team SA tiri mumukuku vazhinji vedu. We are in sharks. Mumashaki bekuti takaita magetsi cheche takaita izinyoka. Hanimaona takaita magetsi izinyoka. Hatina kana makana kuti mwatorina ari musina magetsi, but tisi vakuru vekuenda kunoshoropodza nekunotaura vanhu varikuita life dzavo. Vane life dzavo dzokutoti unotoiemva, but kuiemva kwaunenge uchiita unotoenda kunobhesha. Chokwadi hanzi hakuna munhu anenge ari pamusoro pako anotaura nezvako is true. Ukaona uchiti taking any whether uri mughost kana uri munhu ka, which means you are below me and I'm not bothered. I'm not bothered. Kana uri pamusoro pangu una time yekusoro chiongorora nezvameli kuti akuita nezvechi ararama sei adini, hauna nguva yacho because uri busy kuronga mari dzako kumusoro ikoko. But ukaona uri busy kusoro chidongorora kuti mutisi azoita nezvei azodi apa azodi utori pasi pake, you are envying to be here. Ko ingwenda kaunotsvaga kuti naisha kundoitawo sei shani todi apa 2021 ari kuita sei ngatikandeyo kamtamkando itunotoita sei. Animaona ngatikandei mikando ita situnotoita sei. Ngatisadaroi guys, ngatisadaroi. Team SA 2021 tap 22 tapinda. Let's focus. Instead yekuti kwaikwatiwa macharity kwadliwa mari muri kudligwa mari muri kudligwa. Waona mndebe mari yadliwa, waona mari yadliwa, waona mari yadliwa. Uye netsi kuti kwaipadliwa mari hauna sendra wabvisa. Makambozviona even vanhu vanoita macharities avo, people who are quick to say kuti handipadliwa mari anenge asina kana sendra contributor. Vacontributor vacho vanoziva kuti zvinenge zvichitoitika, vanenge varizivi zvavo, vanenge varizivi and havasitopi kubatsira because kune mboko dzataura dhanzi kuri kudliwa mari. They will never stop. Vanenge vachiti right simeli iyapera itopinda pandepi project ikutevera. Dr. Mtisi iyapera what's the next program iripo. Vanenge vachitodaro. Animaona timu isina kana sendi inobvisa sango kana kubatsira pafiwa chekuti yabvisa kana 50 rand kana kuti mumwe atoda kuti vana vangu akarana nenzira nesiro kata ndamagetsi chechewo ndikandikutengere 20 rand ungonawo zvanasi ndo rinenge riri pamberi kuti padliwa mari asi harisi kuona vanhu vari kubatsirwa ipapo. Raona mari yadliwa iro risiri kana mukomiti yemari riri kuziva mari dzadliwa, but harina kana munhu wani warinogona kuti ribatsire, harina. Nesai misha ndofunga mapo zvakawandawo zvona paFacebook chinzi kwadliwa mari kwakati vanhu vakawanda vanoita zvimacherichi vanonzi vadlirigwa mari vazhinji apa. I'm just giving an example ezvinhu zvandoziva zvandoona every day. Animaona so munoona kuti dzimunguva ameno handizivi. Team SA let's change our mentality 2022. Ngatibatsiranei, ngatiinspirane. Izvozvi 2022 kudai kune vanhu vari kuchiyana mazigrosari, mitumba yemagrosari. Iwo hauna kana chekuchiyana uri busy kuti saka ndotumira chiva nakumba. Data rese rawaita pakati pesapa ranga riri kunotsvaga madata ekuti ndida kuona kuti nhasi kwapostwa melanga achiti kwanzi kudii, madam bosi vanzi chii, maititi vanzi kudii nhasi, java wanzi chii, mfungai mtisi anzi chii nhasi. Ndo data ranga riripo. Hanzi sisimeli mnasi namara afakanzi sa andikutozviona lini. I can see that. You can say that again. Kubhizi kutarisa dresi remunhu ranga rakapfekwa, hausi kutarisa kuti pati apinda imomomo anotore kana kangwara nhasi anobuda nemacontacts evanhu vose ava. Uri bhizi kuongorora dresi remunhu kuti dresi yake ranga risingaiti, dresi ranga risiri kuita nhasi. Isi ndekuti uongorore kuti saka ngatore manhamba umwe abude nemanhamba aite mari. Zvimwe zvacho hey, not all of us I know, not all of us. Ndosaka uri kuunzwa ndichiti tino, not all of us but most majority unozviziva majority. Hey, akurarama fake life. If fake life akurarama ukamunzwa munhu achiudza munhu fake life soka you be shocked. Asora kuti fake life haumuzivi wa munhu omona pa social media watomhanya negospel kuti fake life, but munhu haumuzivi uri kungoona zvinhu zvauri kuona pa social media. Fake life wakana chikutadza zvamunoda kuona.
kuna munhu asingabudisi live dzavo pasocial media variko a lot of people vasingabudisi live dzavo pasocial media anotonga kubudisira chikona chekuti muchangaona chikona icho kusvikira Jesu adzoka hamutombofi makaziva kuti akurara masai kuita sei ati but zvinhu zvake zvakarongeka zvakabatsira kuseri they are there vanhu vakadaro but imimi hamuzvifungi hamuzvioni kuti but why asingambo munenge muchingoti inema fake life inema pana kurarama fake life abudari muhotera ifake life abhadhara hotera nefake life handi kutopinda muhoteo kunobhadhagwa kutopinda muhoteo uno he hana pekugara ari kugara munje anogara mukwanzi anogara muhoteo muloji hana imba uyu vakomana unobva watoseka dzimwe zvinhu zvinotogwana unobva watoseka kuti vakomana dei vanhuka gospel raunomhanya naro inoziva chokwadi here orit kugara kwacho muloji kana chikona kugara muloji mwedzi wese imari kai imwe hana asatambomuvata kana muloji kana one day hana umwe muri kumuti anogara muloji upenyu wake ndewa muloji makore achingove muloji that means ikeshikai thank you Hilda muri mahoko thank you saka zvimwe zvinhu zvachosoka unotoona kuti ka unotoseka sokuti asika mwari dematibatsira chokwadi dematibatsira amumuzivi zuva hamutazivi kana nepaanogara kana pakamutaza mungati munhu anonzi hana pekugara kana makamutaza mungati munhu anonzi hana pekugara asi munhu anana chibaya negosipelu hanapo unozaziva unopera pawa so unopera pawa vedu we ngatisadaro iwa kumana ngatege kufambisa zvinhu zvatisingazivi zvokuti wow hanhinga achiti nokuti munhu anenge ane maybe personal vendetta yake anoda kusetla anomaona kana kuti vane mapersonal avo ekuzhe ukwekuwo mhene kwavo vanenge vaitana zvinhu zvavoko akuya negospel pano ari ningikiri ari ane gospel yake achida kubhasha munhu wake imi mateta ndatotekile nazvo mhanya tekeki nazvo ndopaona kuti ka mwari ka devatibatsira devatibatsira ka 2011 ka 2021 ka tichinje maitiro asikana ini ndokudai mese I love you all mungandituka zvenyu mungaita se ini ndiri munhu mukuru handibatsirei zvigumbu kuma 2000 mapiyano akazara pa handimbobatsire ndinotobloka munhu anenge atotuya kuzotuka nditoona kuti handangwe kukupindura mazana I just block you handitomboranangwe kukupindura ndongobloka nevanoisa malaughing emoji I just block because ukaona pandatukwa wese laughing emoji ka uri papeji utori mantu saka there's no need of keeping mantu inonoseka kakwandisingaoni inonotuka kakwandisingaoni haikona pamba pangu oya kuzonditukira pamba pangu oti kwai ndingoti enkosi aiwa tinokubloka handikupinduri but I'll just block you because handisi kuda kuchengeta negativity in me rimwe roto yari kuza kuti hayatibvire apa makanga mazvokumvenge uri kundudza zvinhu zve5 years back zvava kunitaurira nhasi 5 years back zvandakatokangamwa nemudzi mwari zvakatokangamwa kuti ndakatomboita akatopimula kudhara akatozvitirabha kudhara iwewe semunhu wenyama ane brain ane musoro uzere demo usina brain ndo zvaunoda kuya kuzondiranganidza kuti kumvenge zvarini ndo zvandichiri kurarama izvozvo zvavakandiona kukanisa kumvenge zvino zvandichiri kuita iwe hautadzi everyday uchitendeuka everyday hautadzi here uchitendeuka uchizvigadzirisa wega andakazvigadzirisa saka what's the big deal wotonoona kuti musoro munhu akatakura musoro asi musoro wacho wakazara deme uzere mvura wotoona kuti munhu musoro uzere deme hamuna chinhu ukuramba uri kundirangadza past yangu my past does not determine my future my past is not what I am today it's my past musabvume kuramba muchirangadzwa zvinhu zvepast yenyu guys hamucharambi mucharamba muri kupast antika oh yeah nganditopinda uningikiri comment I'll finish because kune show we need to also advertise this show chero tisiko Cape Town hanomaona wakaita nezuro chihure chako vhiki yapera turamba chingokuti zihure kokana wakatendeuka ndoramba chingokuti chihure kokana wakaduramba chingokurangadza chihure chako chawakaita chitsaivepo here plus tinei nacho chondipa chingwa kumba kwangu kokana wakatendeuka ukati mwari ndasiya munhu anoramba chiudza sex step rakasobuda 2014 chingoi sex step imi move on guys come on let's move on vazhinji venyu muchaona kuti pamuchadzidza kusave negative zvokudaroka muchazonditenda next year ka muchauya muchindudza kuti smeli kana ateerera smeli ka ndakungokusekai because zvakadarika muchiri kuziva live yamakamboita mukati ndini mumwe munhu aituka vanhu zvisingaiti neghost kubva pandakasiyaka zvinhu zvangu zviri kuflowa muchauya yenyu ndozviziva idhayarisikai vachavati vanouya avo muchauya vazhinji venyu kana anenge anzwa cheko chako yatsoteerera nyatsobatisa cheko chako ka
mukachinja mukatora gwara chicheroka muchamuchera but saka ndaita zvidiki zvinovharira mablessings mufunge, zvinotovharira makomborero mufunge, zvinovharira makomborero. Pamuchasiya muchataona kuti makuchaya muchati nemi wonekwa zvinhu zvangu zvaitovharwa mufunge nekuda kuti ndasingatombozivi ndakutongotaura because zvakapera. Inenge yapasi anditi. Guys, social media, let's put it to good use. Noted on that one, Nyasha. Noted. But remember, kana uchisa timu nungo singa zivi kuti ndo zvichaitika, unongo sina kana track history kuti vana vakamboita zvinhu zvakadaro. Saka unongo chito trusta. Andoona. But in very noted, unoti atina kudzidza, takatodzidza ufunge. I've learned. Yes, people, they dwell in the mistake that man ngati mastoka. Ngati chinjei maitiro, shelter makore mningina wangu. I need to see you change 2023. I am declaring it. Let it be your year. Shelter makore. Siya nezvekuva negative and talk to bash people and wanikwa uchingori pa zvinhu zviri nonsensical zvisingakubatsiri kuti uite improve your life. And you see kuti Mwari avakuzarurire magone aya ema blessings. Unoti Mwari avavhurire madoo ema blessings. Hanza asi vamwe masocialize kutuka futi ndinotovatya. Yes, zvinoitika Nyasha. It happens. It happens. Zvinoitika. Animona, zvinoitika futi sterek zviri kuitikawo futi zvakawanda handiti. So guys, also kune vari Cape Town, baba Harare, nhasi vari kuita shani dzinonzi shut down Cape Town. Vari Cape Town, it doesn't hurt to go and support. It doesn't hurt to go and support event iri Cape Town iyo yababa Harare. Hazvitomboningiriri. Ini guys, pisi pandogona kusupporta vanhu I supporting. Ndo supporta because ndinotoziva there's a secret in supporting. There's a secret itoripo antika in loving people and supporting people. There's a secret iripo. Kana muso muchazoiziva secret yoka muchazoyemtaura nichinditenda, you thank me later. Just support. I was shelter. I'm just giving an example. And just support and see kuti zvinhu zvinofamba sei muchaona. Just go and support and see. Ini ndinotoziva secret in supporting guys kuti panovhurwa madoo zvakasimba ipapo. Just in supporting, there is a door that is going to be opened rakasimba pakusapota ipapo. Anti maona. Pane door rinotovhurika rakasimba pakusapota ipapo. Support your own fellow people. And support them in a good way, not in a way you cannot tora mascreenshots kuti uite makuwa. Support in a good way. Anti maona. Kana uchitenga, tengesa antika tenga. In sometimes I just buy for the sake of supporting. Vanozviziva vanondotengera mu comment section. I just support for the sake of supporting. But ndinototenga kana dzimwe hembe dzo, but I also sell clothes. Nendishoziva kuti dzinowanikwa pakati dzipakati. But ndinotongotengera dzimwe ngwa kusupporta zvangu, just to support. And zviri kutondiitira guys, handidi kunyepa. Handingati ndasvika pa level. Tanisha simam. Mningina wangu. Tanisha simam. I know kuti you love me so much. Ndiye mwe munhu wana anondida zvansina doubt nasho. But you wanna Tanisha simam. Rega vatuke. Sometimes ukatamba uchitopindurana navo uri kuwapa relevance yavari kuda. Ukana panotukwa simelika, try kuignore. Mai Tanisha, try kuignore. Ukana panotukwa meli, try to ignore kuti ngosina zviona udarike. Let them tuka vari vega ipapo. Usaiende kuno commenta ipapo because uto commenta you are giving them that attention yavari kutsvaga. Vakasa post kuti meli rega va commenta nevari 5 ipapo. Mukaenda mchiti kuno defenda meli zvavanenge chinangwa chavo handimona vanenge vachida kuti posting aite 500 comments ichasvika ku 500 comments mission accomplished ndo zvavanenge vachida. Vanenge vachida kuti posting aisvike ku 500 comments inenge itofaisa page, inenge itofaisa group. Saka let them vaite ipapo. Haisi bridesmaid yangu, she's just a fellow sister. She knows kuti I love her, so anozviziva takabva kure tese, anozviziva. And we stop giving them that attention never could. Stop giving them what they are looking for. Go there, see kuti meli is being bashed. If you chiziva chokwadi chechi chokuti wanga uneni kuchinza akahura madekwa ihure ivi iwo chiziva kuti ava mai havatohuri siya zvakadaro ignore itange usi kuzviona ini uzive kuti ini kwandiri kusati kuno kunde ndiri bow usavape zvavari kutsvaga because once wangodaro watovapa chavanenge vachingoda imi munotoshandiswa me musingatozivi post ikasvika 200 comments bolati zvatoita apa hazvibhadhari. Iwe chingoziva kuti sisimeli yes I like zvikutaurwa zvinonsense and you ignore wodarika. Chona tazvinaka zvinoita. Usablockwe mumagroup maunoda kutamba uchinakirwa handitika because of kwati kwasimeli let me be bashed rega nditukwe
ini uzive kuti ndeti kwako kwenda ndisi kuzviona nditori bhoko andiri ende ndine nditori bhobho lati zvokuti ufunge nditongo iwe ungoona uzidarike ikoko chandisingadi kupiwa ma-screenshots chandisingadi usandiudze kuti ndikutwa kwakati ndiri kupostwa kwakati ndanzi chakati ndasonzi muroyi ndasonzi hure zvese zvavanenge vachikudza izvo guys ichokwadi is true is true it's true zvimwe zvacho vanenge vachitokudza izvo vanenge vachitokudza izvo ingoti ichokwadi saka matidine information musina nazvo it's true there's even a lot more to that matopedza because inini I've told myself kuti kusora uchijustify yaka kuvanhu ka chero kati kuchokwadi ukaene V11 ka kana vachida ngokuwachisa vanongoti inmhanya negospel ravo rekunyepa iroro animona zvino vanongomhanya negospel vachiziva chokwadi they'll just still run negospel ravo rekunyepa iroro saka the best yekungoti zvamataura ndizvo chaizvo ichokwadi zvamataura zvose ndizvo chokwadi chechicho saka manga matihi usiyana nazvo usiyana nazvo antimazviona saka ndo zvandandida ngoti ndikudzei apa kuwacha kwangu ndasinda kutoka kupedza nyaya yekutwara kati anyway fine ndikutaura Kelly bring stay soft and go and open the water antimaona saka ndo nyaya dzenge dzichingoripotedi hapana zvinhu zvakamboti kudi indangoti ndingotauri andiwana maitanisha I know you love me so much nina but ngazvichipera usaramba uchibhlokwa kumapage anditika nokuda kwasimeli don't answer don't respond to them munenge muchitoshandiswa ipo paya kunzi musvitse pavari kuda kusvika then vanenge vahwina anditoona so guys ndizvozvo 2022 guys ngatiitei zvatinoita tiite mabusiness kwedu let's stay soft okay or you going to open the tape let me have the stay soft first did you eat your cereals why you're not hungry take the cereals put the milk in the microwave and bring some stay soft and go and open the water so what stay soft in my bedroom in my cabinet in the bedroom in the toilet andimazviona so 2022 guys vanoda zvemitambo iyi zvemukando chuza team raunoziva kuti they are strictly for business havanei nenyaya dzakawanda wanda inda unojoina handitika inda unojoina uwane mari yekuti utange business handiti Christmas iri kuya iyi instead yekuti ufare paChristmas uchitenga makesi edoro 10 mumba ausingapedzi kunwa tenga kesi 1 redoro handika ufare nevamwe mari ye9 makesi chisungirira handika panotanga business handitika panotanga gore wobva watanga kuita something start small unenge uri munhu achenda mumba mama shakira somebody stay soft Shakira panotanga gore tanga uchita something tanga kudzidza izvo zveholiday inoi kana wapiwa off inda kune anobika makeke unodzidzira kubika makeke go and learn to do makeke go and learn to do nzara go and learn kuita musoro handiti go and learn kuita zvinhu zvakasiyana siyana inda muna small street uchitenderera motsvaga kuti zvinhu zvakachipa zvinogona kutengeseka nezvipi you can go even usina cash zvaunogona kuita another tip yandokupai zvikuru sei vanogara muJoburg kana muna Pretoria this is the tip that I'm giving you for free kune vanoda kuteerera teererai hauna mari yestart handiti kana waita off paper pinda mutown handika enda kune zvinhu zvakanaka take pictures usina mari just go and take pictures handika advertise those things usina chawatenga advertise those things ini tichauya simeli do you have the dress iwe answer yes handikuzwa pakariona ndinaro handi saka imari iwe wakatoona dress yako chita 200 handitika dress rangu 350 andiwana kana 400 andiwana ini ndakutotora kuti une size ndinayo saka ndosasei mari nditray e-wallet kana kuti isai mari muaccount ndaisa mari yangu iwo manya mutown wakunotora dress riya usati waviri mari capital handiti wakunotora dress riya pakariona handi hoyo wotumira munhu handika wochengeta mari ya handitatokupa mari kunotenga dress racho animaona wonotenga dress yawotumira wochengeta mari ya oya zvemumwe handika do you have this outfit yes I have iwe hauna handiwana iri kuita mari wakatora kazvisina maprizes wakatora mapicture wakanyora kuti chakati ndozvikuita vanhu vakawanda handiti imari outfit iwakaiona ichita 300 handika hairi kuita 600 outfit iwe ndori kuziva kune vamwe vane nhungo dzekufamba dzoti vanenge vasingazozipa zvinenge zviri zvakanaka zvinhu izvi handiwana vane nhungo dzekufamba saka isusu tinowo tava kuita mubusiness ndisudawo profit handiti ndinayo 600 okay mune size mune 2x large ndinayo iwe hauna zvako uri kuziva kuti kushopu iriko handitika wochipfeka matenesi ako manje kana mari yaiswa woenda kushopu kuya unotenga outfit ya wodzoka wotumira munhu outfit yake wochengeta futi mari ya ukazviitira vanhu 5 wave nemari start
ukaitira 5 people, as long as uri honest, be honest, make sure you are honest. Kana wapiwa mari, deliver. Kana wapiwa mari, go and deliver. Usazoti wapiwa mari, wapiwa 500 rand, 600, unase uti mari yakawanda inoshamisa okutobloka munhu pa 600 yake. Okutobloka munhu pa 600 yake. Auna kwa unoinda watozvivarira mukoto. Watozvivarira mukoto. Anditoona. Watozvivarira mukoto. Make sure you deliver. Deliver munhu zvinhu zvake. Iyeyo watengesera paachapfeka. Kune vachatoita vanotoida mafriends ake kuti wakatenga kupi. Wakaiwana kupi hembe iyi. Andiona. Ndakatenga kuna ningi. Ndipo namba. Anadzo here? Anadzo. Ane masmall size here? Anawo. Tipo namba. Open the tape. Tipo namba. Ndokutosimuka kwacho ikoko. Ndokutosimuka. Vane mavheni. Why haven't you moved the tape here, girls? Ndem novra tape. Harimon, vane zvimavheni zvavanazvo mudzimba andichika. Vane zvimavheni zvavanazvo mudzimba anditi. Vheni iyoyo maybe usha kutoita ine vheni. Wakatenga chibhandamu chako, 1400 chako, andi une vheni yababa iripo. Andika, zvokuti kwa yena ndigoni kudrive ka, you have to stop it, ladies. Stop it. Harimona. When open, stop it. Nesana na baba kuti ndidzidzisei kudriver. Ndidzidzisei kudriver. Ndidzidziswa kudriver. Holiday inoi handiti. Dzidziswa kudriver. Kana pane mari iripo, inda unotora license. Handiti. Inda unotora license yako. Handiti. Kana baba vacho varipo pese, chakai kuri kutengeswa muriwo kuti ndekupi zvikuru se varugara maflats nevarugara kumarokesheni wakazira maZimbabweans. Chagai kuti muriwo uri kuhodwa kupi. Ende munotenga muriwo makovo. Wouya osunga muriwo wako, wopinda mumaZimbabweans uchitengesera mumwe wako muriwo. You make profit, guys, 150% profit. Musagara nemota pamba, dzichite mota dzekuendesa kumabhawa nekuendesa kumafaro. Motikari iyi ngaikunzire income mumba. Ngaikunzire income mumba. Vari kuJoburg kumabhero mustreet, kunotengeswa mabhero mastreet muyami. Ende munotsvaga bhero richivhugwa, enda unomira kuma Nigeria utenge bhero richivhurwa paya, tenga zvinhu mubhero muyami. Handiona. Watenga zvinhu kana uine kamotikari sakubhutwe motikari, famba uchitengesa. Kana uchitoita even nebhuku chinyora pasi, havazivesa nozokunyima mari. Handiti. Iko zvino December yasvika kumarokesheni. Did you open it? Okay. Sorry. Hold on. Stay there. I'll tell you to close. Oh, you're just going to close it. It's already full. Right? Munoziziva guys kuti vanogara muSouth Africa muno mirai ndikudzei one secret yamusingasivi. Munoziva here guys kuti vanogara muSouth Africa muno vanogara muSouth Africa muno vazhinji maSouth Africans havazivi town yeJoburg. Munozviziva kuti town yavo vanenge vasingazivi. Close the tape here. Nice. The water is coming out. Munoziva kuti town havaizivi yavanogara. Town yavanogara havaizivi. Vanhu vemuSouth Africa muno anenge achigara kumarokesheni ka ndiko akazvaga ndiko akakurira. Town anotoda kuipinda town yake yeJoburg here. Anotoda kuipinda town yeJoburg. Capitalize on that. Anomaona. Capitalize on that. Go and buy things in Joburg and come and sell to them. Zvinoita maSomali aya. Vanoenda kunotenga mapoto kuna Dragon City ukovopinda marokesheni achikutengesera mapoto. You can do that. Enda kuna Dragon City go and order mapoto waya avazivi vanotenga futi vanhu muno vanda zvinhu. Wodzoka nawo chivatengesera imomo marokesheni mamo avazivi kupinda mutaundi vazhinji vacho havapindi mutaundi. Vanotya. Kanzi kuno kune mapicha asingazivi London. It's true. Kuna South Africa ndozviziva ndaiita kind game lacho. Ndaipinda mutaundi muno ndovatengesera. Zvinhu zvirimo mutaundi. Havazivi town yavo. Zviri mutaundi ndaitotora imomo ndichinda kumarokesheni novatengesera. Ndoto ndikunda zvabve pinda zvinhu izvi zvakatobva kuChina kana kuTurkish. Zvandatora mutaundi. Saka ndiri kupawo tipu sevamwe vangu. Anomaona. Tengesai, go, yes. Indai mumadowntown munotenga mopinda mudzimba muchitengesa. Have your book. Have your book raunofamba naro uchitengesa zvinhu zvako. Paunenge time off yega yega unoita une nguva panotuswira wakavata chitora bag rako ufambe mudzimba ukatengesa zvinhu 5 watotengesa. Kumachechi kwatinoenda, let's capitalize nemachechi wayo katitengese zvinhu zvedu. Katitengese zvinhu zvedu. Ikoko. Andimaona.
So it's mamwe matips andiri kupai. Tengai mabraids chaiwo nemaweave. Pindai mutauni mumazimbabwe muchiri kufamba makangwara mazimbabwe. Pindai mutauni buy mahairpiece and what not izvozvi December kusvika kumarikesheni kwamunogara fambai muchitengesa mahairpiece. Pindai minde kunotengesa mahairpiece iwo unozongomeka sure tichiti waita just because maybe sometimes uri kufamba uchitengesa chinhu dzatozotora mari yangu next week anotengera izvozvo chero chidhura kuti at least hapasi kudiwa cash up. Animaona. Saka itai izvozvo guys, musangogara kuti kwaitagara tazodai so ngatiitei, let's normalize kuti time yedu shoma yekuve vanhu vari evil vari negative ite shoma. Nguva yedu yakawanda yowandira mukutsvaga zvinotiraramisa so that mweya wegodo munonzi kana uchiita zvinhu zvako hauiti godo nevanhu. Kana uchiita zvinhu zvako uchishanda uchiita zvinhu twako hauna nguva yekuitira munhu godo because unenge uchitove netime yekuda kuitwa inspire kuti zviri kufamba sei. Anomaona unenge une time yekutove inspired hauna nguva yekuitira munhu goda kuti ati muthu wake because newe you are also busy making money. Ungatoenda kunoti saka iwo sha ndaona pakati saka tindoita sei ndodii ndibatsirewo advice apa ndovati ndidii andifungi kuti munhu angaramba kubatsira anoramba kubatsirawo ameno. Anomaona let's focus more on things that sends our kids to school. Let's focus more on things that brings bread on our table than to focus more on things zvokuti hazvikupe kana chii kana anything hazvifi zvakachinja upenyu hwako. Then you don't know how to unenge usingazivi kushandisa social media. You don't know how to use social media kana ukatodaro you rather ameno hautogoni kuishandisa because this my friends aunawo pafriend list should be your people kuti utangire kuita zvinhu zvako. Mapeji aunawo magrupu ariko handika mapeji aunenge uri ita kuti mapeji iwayo akubatsire kumaketa business rako. Let them help you market your business. You need sometimes to spend money to make money guys. Vane mabusiness mahombe chaiwo mahombe ndosaka muchiona vachinda kunobhadhara vamwe vanhu vanobhadhara namadhambu vozobhadhara namaititivo vobhadhara kana vanasisimeli kuti vanaziva kuti ndimaketire iwo handiti because they understand the logic yekuti for you to make money you have to use money also. Saka vane makambani mahombe kuti kambani kurumidza kufamba chikurumidza kumaketa they come and bvunza ndokumurawo advertisera page penyu imari handiti then otaura you advertise then kusati kwavanza kuti takutozowana iwo advertise aka1 but vanhu vavatogaina ikokoka it's a lifetime thing because vacharamba vachiudzawo vamwe vachiunza vachidaro antimaona. We start from somewhere guys, we start from somewhere. Saka endai muno advertise zvinhu zvenyu, go and advertise zvinhu zvenyu. Ndai kuna nasuva ndimaketerewo enda kuna maiti tindi kutengesawo ndimaketereiwo anditi please market me vachakuchaja chindipawo maybe $50 hauna mari kana ndipo $20 hauna mari sacrifice choda pa $50 you're going to make thousands pa $50 ye market iyoyo you are going to make money. So it's just an advice guys. I know kuti zvimwe zvona kune vabatikana so but apa tatingoudzana hedu kune vatobatikana so kuti vari busy kutuka so anoona but it's fine. Anoona anoda kubatsirika anobatsirika asingadiwo ameno chipanenge pachifambawo sei antivazviona ameno piasiudze vanhu dzakasiyana siyana guys vanohasila zvakasiyana people hasiudzi nenzira yakasiyana zvakasiyana siyana vanohasila gayai guys kuti guys social media inoitisa mari guys. Itai mari guys, truly speaking I'm telling you, itai mari itai mapage acho amukutanze vane mapage anobhadhirwa nasvika create your own page, monetize it ubhadhara unasvika wacho monetize it create your own page, monetize it ubhadhara unasvika wacho kana zvichibhadhara zvekudaro anti muri kuona. So ndozvona ndango ndikudze guys muve nezuva rakanaka anditika inini I'm just free anoda kuvhunza kana chandinoziva I'll tell you zvandisingazivi I'll just tell you kuti apa pandandisinyatsokusisawo handizivi but I think January achingotanga toda kuti tichange kuonesana vanoda kuita zvemarounds poitwa zvemarounds like I want to be there guys to inspire everyone to do something inini hangu vachandituka sorry yenyu nchange chikublokai kana ndikakuona I'll block you anomaona but vachateereraka pachazoti 2022 pakati kana takunopereka muchazodzoka muchipawo matestimony which atingoda is to empower and nekusimudzirana tese. Hanzi na Messi ina hangu ndadzidza ndiri kunyepa. Thank you Messi. I was looking for one munhu akafanana newe chete ndiwo ndandichida ngokuti ndongoziva kuti mission accomplished. Because that sometimes zvinoitika guys nezvokudai so
kana Mwari vachida kuchinja upenyu hwako munozviziva. Handisi kuti ndatumwa naMwari kana ndashandiswa naMwari. Munoziva kuti sometimes kana Mwari vachida kungochinja upenyu hwako anogona kungotuma munhu wamakashora. Munhu wamakashora, munhu akazvidzika. Munhu asina kana nebasa rese, munhu wamunotuka every day. Munhu ane mhino iyoyo inenge chibhakera chezani iyoyo. Ndiye anotumwa kuti angouya taure nemiso. Kune vachanzwa because inenge yasvika nguva yebreakthrough yako. Saka zvinenge zvakwauri kuzvitora kana kuzvirasa. Hanomaona? Because sometimes zvinenge zvichida zvinodaro futi portion. Naichitaura hangu kune vanhu vanga vachitaura nyaya yekuti hanzi vamwe vane mapages atina, ndikati they can create their own pages kana anenge achikwanisa. Anditi kana yasvika nguva yekuti Mwari vada kutaura newe kuti uchinje life yako, havakwanisa kumira, vanogona kungotuma munhu asina kana basa seniso, munhu akanyanya kudherereka zvekudaro, munhu akanyanya kushoreka zvekudaro, vanoona, munhu akanyanya kushata zvekudaro, ndiwo unobva watuma yeye kuti ingwena unotaura seshoko panobva pawanikwa wana anoteerera akafanana naMessi naSavannah. Zvatopera. Life yavo yakutochinjwa. Vatoteerera so life yavo yakutochinjwa. Zvatotanga life yake zvinhu zvake zvakutotanga kutofamba, zvakutanga kutovhuka, totanga kufunga saka ndodii. I need to change. Saka kazhinji kacho ngatirege kungoshora munhu anenge achitaura kuti ari kuda kudai. Andimaona. Sometimes you just take an ear just to listen. Hauna chaunobva, just kungoteerera. Hauna chaunobva. Just listening chete ungonzoti pati kana zvisina basa osiya kuti avataura nonsense. Kana zvine chekuita kuti pati apa patagwa chokwadi ka ko ndikambozvitryawo. Ona kuti zvinoita sei. Anyway guys, muve nezwa rakanaka nditi. Mwari vakuitirei nyasha. God bless you. Bye bye.